Greetings and welcome back to Peter's Passion. Kana iri first time yako ndokumbira ubaya subscribe button, ubaya notification bell kuti pese panoposta video unopiwa notification. Please help me reach 1,000 subscribers ne 4,000 watch hours. Vasina kusubscribe vaya chingobaya subscribe. Tatove pa 700, tatove almost 700. Katingosvika ipachi pa 1,000. Then mubva maona ma videos. Even chero muri busy papa. Ngosiya video richiplaya rega kusvika rapera kuti ndiwane anonzi ma watch hours. Ma watch hours angu akaricha 4,000 ndobva ndatomonetizwa ndakutotanga kuearna from my YouTube channel. Anyway, ndisuda kutambisa nguva yanyu ngatipindei munyaya yanhasi. Ndatakura umwe munhu nhasi muZimbabwe. So tichangoti fambei abva andikumbira kuputa bute mumota mangu because tasingakwanisi kumira kuti apute bute. Saka angoti ini ndinofemba ndokumbirawo kudi kuputa bute. So ini ndiri munhu anofanira kudzidza. So ndazomubvunza kuti bute rinoputirwei. Ndasingatozivi kuti pane mystery behind bute zvekudaro. Taingokura tichiona vanhu vachiriputa, machembera achiriputa and all that. Hakuna, da kuti muzive nhasi. Bvai maziva kubva nhasi kuti hakuna munhu anoputa bute asiri spiritual. Ende anenge asiri mukristu obviously, but munhu iyeye ari spiritual. So it's either anoita zvemanjuzu, or anoita zvechivanhu, or ndisangoma, or ari spiritual. So mukuzotaura nyaya nemurume uyu, tichitaura, ndobva atondiudza kuti ndandiri muChristian. Ndakatodzika deep neBhaibheri chichi. Saka inini usually kana ndichitaura nemunhu handikurumidzi kumuudza kuti ininiwo ndiri muChristian, zvauri kutaura ndezvenhema kana kuti. Saka ndamualawa kutaura zvaanga achitaura about Christianity, about white people and all that, right? So ndabva ndamubvunza inini kuti unoputirei bute kana kuti vanhu vanoputirei bute. So andipa multiple reasons kuti why vanhu vachiputa bute. Ati hanzi ndinoputira protection, ati hanzi ndinoputira hondo, akati hanzi ndinoputira macustomers. Ipapo pemacustomers ndo panyanya ndibata ipapo. Ndikati macustomers kuita sei? Zvikanzi izvo ndinoisa bute pasi perurimi kuitira ndikataura nemacustomers, they will buy whatever that I'm selling. And I'm like, no wonder why sometimes unoenda kushop unotenga zvimwe zvinhu zvawanga usingadi, wadzoka kuno unotanga kuregreta kuti ndatengerei. Even mumarestaurant chaimo unoto-order chikafu, waorder chikafu yoregreta after that kuti chii chandaita ipapa, ndingadai ndatozvibikira sadza rangu, ndadai ndatotenga nyama yangu ndazvigochera ndazviitira braai. Saka nawo ndichidzokera kunyaya yebutei, abva atanga kutaura nyaya dzakawanda achitoti iye anotengesa matombo, zvivezwa nechichi. Akomana, matombo aya zvivezwa whatever zvaunotenga kuvanhu vazhinji out there, zvamunoisa mumba, zvimaobjects zvamunoisa mumba zviya, you have no idea how spiritual those things are. Hazvisitombori safe kana uri mukristu kuti utenge chinhu ichocho wochidisplaya mumba. Hazvisi safe at all. So pane nyaya azotanga kutaura, ndamualawa to explain or to express himself kuti saka imimi chii chakaita kuti musiye Christianity. Because inini kana ndichida kutaura nemunhu conversation isina kutsamwisana nemunhu kana kuita sei, ndinotomualawa kutaura zvese zvaari kuda kutaura ndisina kumbomuratidza kuti ndiri muChristian, because the moment yaunongoratidza munhu kuti uri muChristian, so anobva ataura achiviga zvimwe zvinhu kuitira kurespecta maChristians. So handauda kumubudira pachena kusvika azviexpressa, ndobva ndazomuudza manje kuti alright, inini am a Christian. So mapoints anga achitaura ndakaanzwa nevanhu vakawandisa. Vanhu vakawandisa vakasiya Christianity vanoshanda nemapoints iwayo, nema-atheists, nevanhu vakaita sana Joshua Maponga, nevanhu vese vakasiya Christianity vanoshandisa mapoints aanga achitaura. So ndamboadressa a few of those points, right? But ndisati ndatanga kuadressa, guys, if you are a Christian, muri kuzviona here imimi kuti in the last days. Why ndichidaro? Zvinonzi izvo neshoko, in the last days people will desert from the faith. Vanhu vachasiya kunamata. They will give heed to seducing spirits and doctrines and teachings of demons. So honestly, I'm seeing the fulfillment of that scripture. And the people will be lovers of money. I have a lot of friends of mine that were Christians that are no longer Christians. They are firing me nema questions.
ekuti hanzi Jesu azodai, Mwari wenyu azodai, zvazodai, inini ndakanamata, but handina chandakaona. So I want to address some of those questions. Right, murume uyu atanga kundiudza vision yakaita here, achiti hanzi ndakarota mubanana uchifamba, hanzi wakabva wapinda mungarava uchibva wanzi wakudzokera. Hanzi ndikabvunza kuti zvairevei, but zvaireva kuti bhaibheri rakubuda muAfrica and all that, achiti rakauya nengarava nderevarungu. Right, inini manje nemunzwisiro wandinoita bhaibheri, ngatimbotaurai guys, who are the Israelites? Is it black people? Is it white people? Is it Arabs? Or what kind of people are Israelites? Let's be honest here. Zvandogona kutaura panapa zvinogona kunge zviri wrong. But guys, makambozvibvunza here imi kuti Moses paakaroora an Ethiopian woman, a black woman, kana tomboti Moses anga ari murungu, obva aenda kunoroora kuEthiopia, oroora mukadzi mutema. Vana vaMoses nemukadzi iyeye vakava marudzi, makarad. Right now ukatarisa kuti maIsraelites ari kuIsrael right now haasi makarad. Saka vana vaMoses vari kupi? Alright, forget about that. Atimboendai kuna Jacob naEsau. Esau, Bible rinoti Esau came out red. Ukatarisa color inonzi red, varungu vakangwara, vakazochinja macolors nekudidi. Color yainzi red kare izvozvi ndo yava kuti brown. And the proof iri pachena yekuti brown ndo red. Iyi ropa iyi crimson. Regai ndi unfold the mystery. Red. Tarisa chinhu chinonzi red brick. Tarisa chinhu chinonzi red hair. Tarisa chinhu chinonzi red horse. Tarisa chinhu chinonzi red cow. What color is it? Alright, Esau anonzi he came out red. Right? Later in that chapter, obva azonzi akazoti kuna Jacob, give me some of that red stew. Red stew yakabikwa nderudzi. Modern day I brown. How are you going to tell me that Esau came out red over to give me some of that red stew? Okay, let's be honest. Stew yakabikwa kana kuti beef yakabikwa inotora color yerudzi. Brown, of course. Red soup. Even my Nigerian one vanoti red soup. So what is red? Red is this color. Ivhu ramunoti ivhu dzvuku nderipiko? Rine color yevarungu here kana kuti yevanhu vatema? Ine color yevanhu vatema. Right? Mombe yamunoti mombe yangu tsvuku imombe rudzi ibrown. Zvidhina zvitsvuku ndezverudzi brown. Vhudzi dzvuku brown. So not only that. Ngatidzokerei back kuna Adam. Dai Adam anga ari murungu, isusu vanhu vatema takazobvepi? Hapana proof yemurungu akazvara munhu mutema. That will not happen. But isusu vanhu vatema tinozvara maalbino. But murungu haazvari munhu mutema. But of course, Adam anga ari munhu rudzi. Adam zvinoreva son of the red soil. What color is red soil? Brown. I am brown, I am red. Ancient times, brown was called red. But they have changed all these things. So, mukaona murume anonzi Wingy D. Toda kuti muzive kuti murume uya ari spiritual and anoziva zvimwe zvinhu zviri hidden. Zvekuti I don't know kuti ari kuzviwanepi. But kana makaona song inonzi Mugarden. Song inonzi Mugarden. Aina Jema, a white woman, and Adam as a black man. I would like to think kuti ndo zvazvanga zviri. Not because of Wingy D. Not because of Wingy D. But because of my studies. One logic chaiyo. Kuti if Adam na Eva vakange vari vanhu vatema, varungu vakabvepi? Uyezve, if Adam and Eve vakange vari varungu, vanhu vatema vakabvepi? But if Adam akange ari mutema, Eve akange ari murungu, vana vanozvarwa ipapo vese vanenge vari makaradi. Kune makaradi anozvarwa ari light skin akaenda kuna mai, koita makaradi anozvarwa ari dark skin akaenda kuna baba. Ipapo pavanhu two ava, mukadzi murungu nemurume mutema, ndo panobuda marudzi ese ipapo. Otherwise, zvimwe zvese hazvingambomake sense. So Adam is the son of the red soil. Anyway, ngatisiyanei napo ipapo.
hanzi bhaibheri rakauya nengarava, or let me rather say vanotiwo Christianity, chikristu chakauya nengarava. Is it true? Chandobvuma ini ndechekuti bhaibheri rakauya nevarungu zvechokwadi, but chikristu hachina kuuya nevarungu. Nemhaka yekuti 2000 years ago pakange paine murume ainzi Philip akasangana nemuEthiopian eunuch, an Ethiopian government official, reading the book of Isaiah, going back to Ethiopia achibva kuIsrael. Ndobva abvunzwa naPhilip kuti, do you understand what you are reading? Ndobva ati, how can I understand lest someone explain to me? And akaexplainerwa akabva abhabhatidzwa akabva adzoka kuAfrica. Are you saying now kuti that government official wekuEthiopia abva kuIsrael akasvika akanyarara about the gospel he never told anyone? Because unoona kuti saka ndezveikoko kuEthiopia, the then world yakanga iri ikoko, nyika yakanga isati yatekeshera kunoko kuzasi kunana Southern Africa kwakusati kwaane vanhu kunoko. Tsvaga history uone kuti kwakune vanhu here. Tese takabva somewhere around there. Mukatresa Bantu people kwavanotobva kunana East Africa ikoko somewhere there. Saka tese tatiri kudhuze ikoko. Saka let no one deceive you achikuudza kuti hanzi chikristu ndechevarungu. Because my Ethiopians, my Sudanese, my Egyptians, Libya, nyika dzese dziri kudhuze ikokoko dzese dzaiziva about Jesu. Saka chikristu hachina kuuya nevarungu. Chakauya nevarungu ibhaibheri. Bhaibheri chii? Bhaibheri mabhuku 66 akabatanidzwa nevarungu, akanyorwa nevanhu 40. Ndo chinhu chinonzi bhaibheri. Saka varungu chavakaita vakatora mabhuku 66 ndobva vavabatanidza vakaita bhuku 1 ndobva vava naro kuAfrica. Vakarishandisa zveshuwa kupamba, but rakashandiswa seweapon. But kushandiswa kwarakaita seweapon hazvirevi kuti iro rakashata. Munhu anogona kubata banga akarishandisa kubaya munhu, o kubata banga akarishandisa zvake kucheka mavheji. Saka zvoreva kuti hauchatoshandisi banga here nekuti rakambocheka munhu kana kuti rakambochekwa neumwe munhu. No, hazvishandi zvichidaro. Banga unotorishandisa even rikakucheka iwewe unotorishandisa futi mangwana. Inyaya yekuti unenge wangorishandisa zvisiri izvo. Saka banga rikashandiswa zvisiri izvo rinogona kukuvadza. But again pane mukana futi wokurishandisa nenzira yakanaka. Saka bhaibheri rakafanana nebanga. Rikashandiswa nemunhu asiri iye rinokuvadza. Rikashandiswa nemunhu kwaye rinobetsera. Now let's look at my ancient Egyptians. My ancient Egyptians, statues emapharaohs ekuEgypt mazhinji akadamburwa mhino. Why? Because mhino inoratidza kuti ancient pharaohs anga ari vanhu vatema. But vakabvisa mhino kuti zvisaoneka kuti mapharaohs akanga ari vanhu vatema. Right, so mapharaohs kana akanga ari vanhu vatema, are you telling me kuti Joseph as a white man akanoraiswa kuEgypt zvikatobuda izvozvo? Or are you telling me kuti Moses as a white man akanoraiswa kuEgypt? Or since my Israelites were colonized for 400 years Egypt, are you telling me white people were once colonized by black people in Egypt for 400 years? The Israelites were black. The Israelites were not white. That's according to me. If you beg to differ, share with me why you think the Israelites were white. But one president of Egypt said, I will not respect the Jewish people that are in Israel right now because they went out black and they came back white. Anyway, I want you to know this. Race has nothing to do with this. I am not racist. Ndinotoda marudzi ese. Handabasa nekuti uri murudzi. Chakakosha kunamata Mwari. But chandiri kuzvitaurira izvo ndechekuti vanhu vatema vakuramba Jesu vachiti Jesu ndewe varungu. But ukatarisa iye Jesu wacho paanga ari kuIsrael, Israel yanga yatokolonizwa nevarungu, maRomans. Vana Caesar ndo vaitora naIsrael. So you see again kuti it's white people colonizing black people. Right? Jesu anoti give Caesar what belongs to Caesar because vana Caesar ndo vaitonga. Jesu paanobatwa iye anoendwa naye kuna Pilate, Pilato. Pilato anga ari murudzi, anga ari muRoma,
anga asiri muJudha. Saka you can see kuti maRoma akanga akutotonga kare. So pakazofa Jesu, pakazourawa vadzidzi vake, maIsraelites ese akatanga kumhanyiswa kuIsrael. Vakatiza vakabuda. And I want you to keep this in mind. Handisi kuti maIsraelites vakanga vari vanhu vatema chete. But vanhu vane kala yakaita semaPakistan, vane kala yakaita semaIndians, vane kala yakaita semaKarad, vakanga varimo imomo. Not plain white. Vanga vari plain white ndo vanga vatori maGentiles. KuGreece, kumaGreek uko ndokwa kune plain white people. Dai varungu ava varivo vakanyora bhaibheri, dai vari vakazori edita, dai Christmas irimo mubhaibheri, dai New Year irimo mubhaibheri, dai Easter irimo mubhaibheri, dai mamwe maholidays ese nana Halloween dai zvirimo mubhaibheri, dai varungu varivo vakanyora bhaibheri. But chavakaita vakangotranslata chete. Chavakaita vakangobatanidza mabhuku akasiyana siyana. Because havaigona kutora mabhuku aya distort kana kuchinja zvakanyorwa imomo. Why? Because bhaibheri kana kuti mascrolls anga atekeshera nenyika yese. Like I told you kuti muEthiopian eunuch aitoverenga Isaiah achidzokera kupi? KuAfrica. Simon of Cyrene akabetsera Jesu ndewe kuLibya. Cyrene ndo modern day Libya, Africa. So Israel, Egypt, Africa zvanga zvine business. Zviri pano pamwe chete, zvanga zvine business zvese, kwakusimbori kure nakure. Saka maborders aya ekuzoti iya Africa, iya Europe, iya Asia. Maborders akazoiswa iko zvino only to confuse people kuti mutange kuzvigrupa muchiti indiriwe uko zvakafanana neborder muSouth Africa nekuZimbabwe. MaSouth Africans akazara Zimbabwe. MaZimbabweans akazara muno. Pakazongoya varungu bva vaisa fence takutotanga kuti you belong to that side, you belong to that side. But these people were the same. Even maJamaicans chaivo vakaenda kuJamaica, they are part of the Isralites. Nemhaka yekuti most of them vanotrace back to kunana Ethiopia, kunana Haile Selassie I. So vanhu pavanenge vachiti bhaibheri rakauya nevarungu, therefore ngatiri drope kana ngatiri rejecte, they are not being honest with themselves. Because paari kukuudza izvozvo ari kutaura nechirungu. Kana pari paFacebook ari kutotaipa neEnglish. Okay, if you don't like a white man so much, why is speaking his language? Uchitaipa that message. Why are you using his devices? Because almost 95% of what we are using, or if not 99% of what we are using right now, chine ruoko rwemurungu. Isusu sema-Africans tikada kunzi tidzokere kwatakabva. I'm telling you, you'll be disappointed. You realize kuti even shumba dzichavhurirwa mumagame park. Totanga kuita ma-daily meals eshumba nema-crocodiles. Zvavhurirwa. Zvakangoroma around. We have no means to catch them without technology of white people. How are you going to catch a lion? Tetangorarama tinadzo. So Mwari zvavanoita ndezvokuti vanosika mumwe munhu ane njere, mumwe munhu ane energy, power. Saka munhu ane njere neane energy vakabatana vanoita chinhu chinobuda. Saka Mwari izvo zvivanozviitira manje kuti iwewe ukazova all knowing kana kuti ukazoda kuziva zvese kana kuti ukagona zvese, unotanga kuzviita Mwari kunge Satani. Unotanga kuzviita Mwari sezvazvakuzviita Satani. Because unofungidzira kuti wakuziva zvese ende unogona zvese. Saka Mwari akatipa zvipo zvakasiyana siyana. Ndosaka uchiona muprofita iye pachake haagoni kutozviprofita, anotomirira kuprofitwa. Munhu anotonamatira vanhu achitokasta madhimoni, iye haagoni kutozvikastawo dhimoni racho. Kana kuti haagoni kuzvinamatirawo ega pachake. Ini ndogona kupiwa chipo chekumhanya, iwe upiwawo chipo chekureba. Musi wapane pachidiwa kumhanya, iwe uchamhanya. Musi wapane pachidiwa akareba, ini ndichishandisawo kureba kwangu ikoko. Tobetserana tichishanda tiri one. Because ini nawo consider kuti iwe wakareba, musi watichasvika pamumengo, uchanditemhera mengo takamira pasi. But musi watichadzingirira tsuro, ini ndichamhanyawo fast ndokukurumidza kubata tsuro. Musi watichadzingirira huku yenyama, ndichamhanya quick ndokurumidza kubata huku yenyama. Saka tinobetserana. Saka Mwari ndo zvavari. So don't get jealous kuti why Mwari akazosika varungu vari smart or very clever than us. Ndo zvazviri. Isusu tinotoriwo nepower nesimba kudarika ivo. Ende tine humility, tine hunhu kuvadarika. Saka vanhu vazhinji vari kusiya Christianity right now, it's because they were disappointed. They feel disappointed naMwari because vakanamata zvinhu zvavo zvikasabuda.
but vanhu vazhinji vari kunamata vacho vari kuti vari kunamata vari kuzobuda vari muma-false religions. Ariko ma-false religions hobo, mazi-false churches hobo. Nawo kana uri muzi-false church iroro uchiparidzirwa wrong gospel, wo-expecta kuti Mwari vakunzwe, havambokunzwi. Saka ndo paunozoona munhu akutuka Christianity because akapinda kana kuti akazvarirwa muzi-false religion risina kumbomushandira at all. Religion iroro raringoripo pakurova mari nemasozi evanhu. Saka unotukireiko banga kana wazvicheka naro? Kana kuti even munhu akacheka munhu nebanga, unotukirei banga? Unotuka munhu ashandisa banga, not kutuka banga. So vanhu havafani kutuka Christianity nenhau yekuti vakadisappointiwa nemapastors. Zvava nomwe munhu ari kutaura kuti ina handichadi kupinda mumarriage because ndakaona marriage yepanext ichicrash, kana kuti vanhu vepanext vari mumarriage but havasi kuwirirana. Haisiyo valid reason yekuti ungatotadza kupinda mumarriage nekuti munhu wepanext ari kurwisana nemukadzi wake kana nemurume wake. Ukatarisa vese, even vana Joshua Maponga, main target yavo is the Bible. Zvimwe zvese zvakauya nevarungu vanotozvida, havana kana basa nekuzvibvisa, but vanoda kubvisa Bible. Why the Bible? That's what makes me believe kuti the Bible nderechokwadi. Because unonga wakavenga murungu, kuti murungu is an enemy, murungu is an enemy, murungu is an enemy. Number one, uri kutaura his language. The device yauri kushandisa kutaipa ipapo ndeye murungu. Uri kutofamba neGD6 yakagadzirwa nemurungu. So if you want kubvisa zvinhu zvakauya nemurungu, tanga nehurumende, uvaudza kuti vabvise education system ari muzvikoro. So chimwe chinhu chinondishamisa ndechekuti wamoka Christianity, watuka Christianity kudaro, hauna kwauroda kundilidha kuti tiende. Uri kungonditaurira mental freedom, mental freedom, mental freedom, mental freedom, of which I feel like ndine mental freedom already because I'm not being forced to do what I'm doing. It's like tasiyana nemamuslim ekuti anenge achinzi munhu wese asiya chimuslim anofanira kuurawa. Right now ndogona kunge ndiri muChristian, ndikada kusiya chiKristu mangwana ndosiya, but I'm not saying kuti I will do it. I'm just telling you kuti I have freedom to do it. Jesu anoti, a place before you a curse and a blessing, choose life. So inini I chose life. Why people are so bothered nevanhu vari kuzvinamatirawo zvavo? Kunamata kuri kunditadzisei? Vanzi varombo vanamati. Izvozvo ukatarisa the richest guys muZimbabwe, vanatagwirei naStrive Masiwa, those guys are Christians. Saka kunamata hakutadzisi munhu kuita mari. So vanhu ngavambomira kumoka Christianity vachiti hanzi ine zvainotitadzisa ngaidzokere. No, people are being used by spirits to mock Christianity. Christianity is harmless. Christians don't kill people. Atokuuraya ari achiclaima kuti muKristu asi tumbori muKristu. Because muKristu zvinoreva kuti a follower of Christ. Christ never killed anyone. Christ never stole from anyone. So if a person claims to be a Christian and ari kuuraya, ari kuita zvese izvezvo, unenge usiri muChristian. So if you are not a Christian, share with me. Feel free to share with me your ideas. Tell me why you are not a Christian, and I'll tell you why I'm a Christian. Peacefully, pasina kurwisana, pasina kunetsana. Just like that. Anyway, ladies and gentlemen, thank you so much for your time. Tosangana zve pa video inotevera. Naizvozvo, not goodbye.